family yeZimbabwe sesihlangane phela kolunye uhlelo lapha eluthandayo ngathi eluthandayo inhlelo zonke zeDrewmas Media kufanele izithande ngiyathemba ukuthi kulabanye qalisa namhla phela ukuthi bebukele iDrewmas Media ibizo lami nginguChiera njengazonke izikhathi ngitshona ngihamba lo Soko Stina Soko njani Ngiyaphila Chiera makadi mina ngiyaphila kakhulu asisufuna ukuthi ufike eMandebeleni yini hayi ndinodoba tinokukwazisai hama dzinodiwa kusangana kwatiri kuita mune chimwe chirongwa kamuzvirongwa zvamunofarira seDrewmas Media munoziva tinongoedza kuti apo neapo tinoziva kuti vamwe havazvifarire vamwe vanozvifarira asi pane zvakawanda zvatinoita hauzoshayika chimwe chete 1 or 2 chaunofarira rangozita ndinonzi Thando Class Muera Soko abangaziyo ngithengi nguChiera abangaziyo nginguChiera namhlanje indaba esibuyelayo indaba leyane sake salinika yona ekuqaliseni lapha kulomntwana wahamba wancediswa phela ngukhulu uthe semncedisile kumbe ngithi inyanga ukuthi lizwisise kahle ngemva kokuncediswa khona ukukhanya kubabe sithi wasehlanya kodwa lazizwela ugogo ekhuluma ukuthi kwino kwathatha indawo namhlanje into esilandileyo ukuthi sizokuzwa ukuthi kwino kwathatha indawo sikhuluma phela lenyanga yangikhona lesangoma sangikhona lese sancedisa umntwana sizukuthi kwaqala njani kuze kufike lapho kukhona namhlanje ichokwadi chiri kutaura naChiera kuti nauyatauya nayo vachiri kurangarira ka background nzvimbo yacho munogona ngematozviziva kuti ndonhauya yemwana akanobatsirwa achibva tanga kurasika njere sekutaura kwangu kwakaita mumashure ndofunga mukana muchiri kurangarira takakwanisa kuti tisvike pamba pasekuru kunokurukura navo katichinzwa kuti vakazvifambisa sei asi takaona sekuru vasipo pana gogo ndosaka tazoti nhasi tidzoke zvakare tiwane sekuru tikurukure navo hongu sekuru ivo zvechipachivhitivhiti vanga vatoti kana azviiti asi vazokumbirira vatanga vatokumbirira kuti vaone kukurukura nesu nekuti nyaya yacho yange yakusaita kuti varambe kubuda pazvivhitivhiti chero mudzimu yavo ichiramba asi nekuti nhau yange yafamba kare vanhu vataura zvavataura saka ivo vangu vakufanira kuti vataurewo divi ravo kana pane zviripo votitsanangurira kuti zvakafamba sei ndosaka tauya kakuti tinzwe kuti ivo kudivi ravo vari kuti tichitaura kuno kusekuru vakumbirira saka tichavapa mukana tonzwa kuti chi exactly chakaitika njengoba uSoko ekhuluma ukuthi ukhulu ekuqaleni ukukhuluma la sesikhuluma la phela kumakhala ekhukhwini wathi hayi mina angikwanisi phela ukuthi ngikhulume lani ku camera angivunyelwa lidlozi lami ukuthi ngithole hlangana lama social media lani kodwa liyakwazi nje ke Drewmas Media singincengile kakhulu sathi khulube sicela sho ukuthi sizwe wathi nceke ukuthi indaba enjalo ngoba indaba yangikhona isimenze waba ngumuntu ongani ungcolile esigabeni wase qala phela singakalayithi imtshina yethu waqala ukuthi ecelele emadlozini ukuthi hayi kulabantwana abazofuna ukuzwisisa ngindaba ehentshe so wasesicelela so namhlanje sizazi ukuthi uthini asiChiera tichakhumbira ukuthi vatiregerere nekuti hongu kukurukura navo pachivhitivhiti takurukura asi fesi yakavharwa ndozvatavavimbisa kuti sekuru tichavhara fesi isusu chatiri kuda kuziva kuti ndimi muripo nemashoko enyu asi fesi yenyu tichaivhara nekuti hazvizoite kuti tichizongorekodha vasipo asi tichangovhara chifesi sizati phela njengoba uSoko ekhuluma ukuthi ukhulu uthe hayi njengoba bengicelile ukuqaliseni benyalile so bengicela lingivale ifesi so hayi sizayenza njengokutsho kakhulu ukuthi kusasa phela sihlale silobudlelana obuhle ngiyakwazi kulabanye abazafuna ukuthi bencedwe ngukhulu liyasibamba kuDrewmas Media inamba izona lezi iDrewmas Media taking you to another level sekuru tauyawo pamudare menyu ndofunga nguva yapfuura iyi takambouya tikaona muchinzi mabuda takawana mama tichifambira nhau iya yemwana takanzwa kuti akabatsirwa kunoku saka tani tichida kunzwisisa kwamuri kuti zvakafamba sei nekuti sofa pane zvakataurwa nemwana nezvakataurwa namuchembere vaiti zvimwe zvakawanda havangagoni kutsanangura nekuti ivo chavanoita kubatsira imimi ndimi munenge muchiziva dare rakawanda kuti zvakafamba sei
nekuti mashoko abuda awanda aita kuti susu tiite mibvunzo yakawanda kudarika mhinduro, ndosaka tauya kuti tinzwe kwamuri kuti zvakanyanyofamba sei. Ichokwadi kune mwana womirira soko anonzi Theo chiti kukazwa iri mhuri yeZimbabwe inoitwa Sekuru DZIVA, inoita matare echivanhu kubatsira vanhu. Kune mwana anonzi Drewmas mira soko. Mwana uyu takasangana naye kumashops kunonzi kuBNP. Mwana uyu takatenga mazai ake aitengesa mambishi ndikamano. Taida kutenga masimenti kuvakisa kuno kwatogara kustendi ndokuita matare. Saka mwana uyu ini ndinoratidzwa matare kunyange ndisina kusvikirwa. Mwana uyu ndakasangana naye ndikatenga mazai ndikamuti mwana iwewe une dambudziko rekuzo rasika njigiri pamwaka mushimo inoteera. Saka dai kunzi kugona wakwanisa kubatsirwa. Zvino mwana wewe ndakamubvunza kuti uniko unobatsirwa here? Akati hongu ndinoenda kumasoko kunobatsirwa kwatinonamata. Kati dai kunzi kugona dai wakurumbidza kuti ubatsirwe dambudziko kuti mwaka mushimo inoteera ndaona wakurasika njiri asi dziri mhepo dzinoshumuka musha mwakwabereko musha mubereki wako. Mwana uyu haana kupokana nazvo. Saka pane vamwe vanhu vanga varipo patakatenga simenti pamahardware paya vakatomuti dai wabatsirwa nekuti hakuna munhu kazhinji anozwa rake kubatsira pachena. Ini mwana uyu nekunzwa tsitsi ndakada kumubatsira ndisingazivi muZimbabwe kuti tsitsi kazhinji dzimwe dzenguva dzinotsitsirira. Mwana uyu takakurukura naye ndikamuti dai wabatsirwa. Saka ini ndada kuziva kuti mwana uyu anotogara kumareni kwatinogara munharaunda. Ndobva mbuya kana kuti mudzimai wangu ati mwana ndinomuziva anogara kumareni kwedu. Mai vake ambinga ari savira wangu ndisamaita tema ndise kumatare kunobatsirwa kumashure kusanana ndisati ndaonana nambuya venyu. Saka mwana uyu ndamutsanangurira dambudziko rake akazouya kumba remangwana acho kusenseni akati ndafunga kubatsirwa. Ndobva ndamuti izvi zvinoda kuti paite vabereki vako vanga baba kana kuti amai. Mwana yakatsanangura achitaura kuti baba namai vakapatsana kana kuti vakarambana. Ndikati hakuna here imwe hama yechikuru yaunokwanisa kuti uye naye nokuti dambudziko rakakura zvoda kuti uchikama anga ari padhuze. Mwana uyu izvozvo haanoda kuzviteerera nokuti aitaura kuti mai vangu vakafamba vari kubasa kwamutare, mai vangu basa rekusona. Zvadaro ndobva ndakurukura naye mwana uyu ndobva ataura iye achiti imimi mukuita zvekuvaka panapa imba yenyu, ini kumba kwedu kune masimendi amai vangu mabhegi 2. Saka hazvigone here kuti ndifana kubatisai masimendi kubatsira. Ndikati ndoda kubatsira pachena asi pane dare rekuti kana takubatsira zvimwe zvekutanga izvi ndinokuitira hangu pachena. Kana pazoita hama inouya pada kuti tikubvise mhepo yacho ine dare rekuti uzorasika njere. Saka zvinopanda kutsvagwa huku nemutsvairo ndoita kuti poya hama yako ndokugeza kana kuti mbi yako kugeza. Mhepo iyi yobva yabva zvachose. Mwana uye ndobva anotora masimendi ndisina kuirira naye ndobva atoya nemunhu pano ndobva asi kutsveta masimendi. Akati masimendi afanira kubatai kuitira kuti ndiwane mari kuisa mazai angu ndozotutsira pane iyi mondigeza. Musi wacho wakasvika pane vanhu vaitonatira gate remakwenzi nokuti handibatsire munhu kuti anatire gate tichishandisa zvambwa zvefodya hazvishandi. Ini ndinoshandisa makwenzi kwawo pasichigare anobvisa mhepo yauya nemudambudziko rakati. Mwana iye zvechokwadi takamubatsira ndobva aifanonatira gate mazuva 3 asiya masimendi aya akanatira gate musi wekutanga ndobva apedza ndobva aenda ndobva anatira gate zuva rechipiri ndobva ndazopinda naye mudare maive nevanhu vanga varimo vechikuru nomadzimai nomurume vanga varimo. Ndobva ndamuti mwana uyu muchimuona pfungwa dzake njere dzake dzakutofanira kutorasika. Saka ndoda kuti ndione hama dzake. Iye ndobva ataura achiti kuna mbuya vanogara kuunity K. Ndikati mbuya ava havakwanisi here kuti vauye zvikanzi mbuya ava havadi kundiona nokuti ndiye zvandavatadzira. Ndikasaka ndokubatsira sei pane rimwe dare racho kuti tizokugeza kuna kuzonatira makwenzi akuti mhepo ibva yabva zvachose. Mwana akatipindura achiti mbuya takanzi namama kana kuti takanzi namai vangu tisaende kuna mbuya nokuti handizivi kuti vakatadzira nii. Zvadaro
mwana uyu akanatira chite gate rechipiri. Ndobva ndamutsanangurira muda ndikati iwo ndaona une dambudziko renjovhera yamunoti siki pachirungu. Mwana yakadera akati zvechokwadi ndine dambudziko rekuti ndinobuda mvura dzinonhuhwa kuzasi amoti ndoma discharge zvechirungu. Mwana uyu ndobva ndamutsanangurira dambudziko rake ndamupatsanira dare rake. Ndobva iye ati ndinouya mangwana ndozopedzisa gate. Ndobva ndamupa gwenzi pano rekumwa rinopedza dambudziko renjovhera. Gwenzi yakatotora ndobva ndarumba kwavo. Gwenzi riri haana kunorimwa. Indakavheneka pano kuti gwenzi haana kunorimwa. Gwenzi ribva totomba kwavo ndobva ragara. Mai vake vachizouya mwana uyu anga atoti paakanatira makwenzi kutambisa mhepo yekutanga murume anga akarambana nemurume ndobva ashizwa nemurume ndobva aendako. Paakauya zuva repiri achinatira akatotaura mudaro kuti shuwa murume atondifonera kuti ndichiona naye ndiyokumba kwavo. Ndikamuti izvo hazvigoni kuti unosangana nemurume tichikurapa. Zvochida kuti yakunzi kugona mukauya mese nemurume ndikurapa dambudziko renjovhera robva rapera. Mwana uyu haana kuzisa mupfungwa kana kuzviteerera. Akabva aenda kune murume wake ari pakati kushandisa makwenzi kunatira. Ndobva norara nemurume. Ari nemurume mwana uyu takazonzwa mashoko achitaurwa nevanhu kunzi mwana uyu akanorosangana nemurume ndobva azvimba nhengo yake yekuzasi. Zvadaro mai vacho vainzi vakadzoka. Mai vadzoka ndobva avatsanangurira dare ratakamutaurira pano. Mai vacho nehasha vanoda kuzviteerera ndobva ndakapiwa makwenzi ekuti ndikushe baba norara nekufungaidza kudzinga mhepo. Hanzi mai vacho iyasanangura mwana akati mai vakatora makwenzi ndobva varasa panze. Ndobva vati handi tinoona sekuru vacho vari kubatsira. Vakauya ndofunga kaida kunaya musi wacho. Vakangosvika tapo vatsanangurira ndobva vabva nehasha ndobva vaenda kumba kwavo. Kubva ipapo pakapera unenge mwedzi takazoona mai vacho vauya vachiti mwana arasika njikere. Imi makarapa mwana pano zvandisingazive ini saka mwana arasa njikere. Zvichireva kuti mai vacho vakunenedzera isi taakuti afanike takatopa munhu makwenzi ekuti anatire akamupengesa. Asi dambudziko iri ndakatoriona ndichisangana naye. Ini kazhinji ndinowanzwa dambudziko remunhu chinyange chero ndisina kusvikirwa. Saka ndakaedza kuti ndibatsire mwana netsiye nyoro nerudo zvinovopedzera kutipandukira. Nokuti muno matigere munharaunda mune dare rekuti mukauya munhu anobatsira achirapa vanhu kazhinji mune anofa, kazhinji mune anobva anotiza anoenda. Saka kune vanhu muno munharaunda vakatikomberedza vasiri kufarira matara atiri kuita nokuti kune vanhu vazhinji vamwe vacho vanouya usiku vasingade kuonekwa vane dambudziko reurwere, dambudziko rekukanganiswa rekuroyiwa. Vanhu vanouya tovabatsira votopona. Saka zvaakuti afanike sekunge varoya vasi kufara kuti vanhu vari kuyambuka nokuti vanenge vada kudya nyama. Takaita bira pano rekubikira doro umwe munhu anobatsira angabva kuSouth Africa asi munhu wechikadzi. Tabatsira munhu iyeye pano bira rapera usiku wacho takatumirwa bere pano. Ndobva ndaita makwenzi kuti bere iri rishaye nzira yekwarabva. Bere iri rakaita nguva richitenderera muno munharaunda richionekwa chiro masikati. Saka zvichireva kuti idare rekuti kune vanhu vari kuda kusvibisa matare. Isu hatina mhosva yekuti akanganisa mwana kuti arasike njere. Tida tomubetseredza kuti titangire chiga chekurasika njere mwaka chisati yasvika. Zvino mai vacho vakauya vavatanga kuti nongedza. Ndobva vazodzoka vakawanda semhuri. Hama dzemwana dzekwababa nehama dzekumukadzi dzamai vacho dzekwamai. Ndobva vasvika ndobva tavatsanangurira. Ndobva ndati nini handida kundishopere munhu ndaindorwa futi akata. Ndobva ndati zvisinganetse toita sei isu tikatishedze mhepo yacho itaure. Mhepo itaiziva takaishedza mhepo iyi. Ndobva yatanga kutaura adresi yekumba kwabva mhepo. Ichitaura kuti isu tabva kunonzi kuindikei. Ndobva yataura adresi. Ndobva tabvunza. Mhepo ikatanga kutaura nyaya dzakawanda ichitaura kuti ndakazoputiswa fodya ndikazonotenga fodya neshamwari yangu. Pane zita rakataurwa amazaiza nziripo zichinzi pane kutenga fodya inodhaka tikaputa. Isu hatizoti mutoriro here kana kuti madrugs anoputwa mazuva ano here. Ndobva mwana yataura zvakataura
dzimwe hama dzakabva dzatanga kutorunduka panguva dzatanga kutobva dzichienda. Ndobva mwana ndavati nini pada kuti tibvise mhepo iyi pamwana kuti mwana achipona. Munogona here kuti ndokupai gwenzi pano rikunowacha hembe. Pana makwenzi kuti kana munhu akaya achinza kurasika njigere tinopa gwenzi kuti kana pana vabereki totendea munowacha. Tinofungaidzira munhu ari kupenga gwenzi kuti pfungwa dzake dzosatsuka. Ndonanzvisa munhu gwenzi kuti achipenga tikamunanzvisa anobva adzikama. Panapa tinodzikamisa mapenzi. Saka zvadaro auya mudare takabva tamuti ngaananzve gwenzi ndobva ananzva. Ndobva tamufungaidzira. Ndikati panapa pari kuda kuti mwana uyu tichimugeza neuko kuti mhepo ichibva zvachose. Vanhu vemva vataura vachiti mari hatina. Ndobva ndatora futi mapadza mundiro mangu. Ndobva ndatenga futi huku. Ndobva tageza mwana uyu. Pasina nguva ndobva vaenda. Ndobva vadzoka mwana kusinga zvikanzi tashedzwa nehama dzikwa baba kuti mwana ngachiuya kuno. Ndikati hazvina kuipa, endai. Chanetsa mukaona zviri kupera munokumidza kudzoka nekuti tine makwenzi akawanda tinoshandisira munhu anenge achinza kurasika njiri. Vakaenda vanhu ava havana kudzoka. Vaenda kwavhoenderatu. Ndakatozoshamisika ndakutoona vanhu veDrewmas media vakutouya asi vakasvika ndisipo. Ndobva vaona mbuya venyu ndobva vatsanangurirwa mafambiro azvakaita. Zvadaro vanhu ava indikuona fanike sekunge kuda kutisvibisa. Inini kumukura pamwana handina kuramba. Asi vekwangu izvezvi muno mudare havabvumire zvivhitivhiti asatokumbira pane nguva kuti zviitike. Zvino inini kana mwana akanzi adzoka panoda kubatsirwa vakuru vangu izvi vakatotsama kuti ndiite mhepo yemhondoro ndinosvikirwa kusango handisvikiri mudzimba dzezvidhina nekuti ndikasvikirwa ndimupeza ndakutochekwa kana nemahwindo kana kutoda kukwadza madhoo kana kukwadza zvinhu. Saka mwana uyu ini hama dzake ngadzi kundinongedzera kuti ndatobatsira nemwoyo unoda pasina pfuma yavabvisa. Masimende aya takangomachengeta mai vachibvauya ndobva tavadzosera masimende kuti masimende itore masimende inifana vazoda mari kuti tsvape mwana wenyu. Saka nhasi uno vafumba vachitinongedza kuti takapa mwana mushongo wekunwa wasina kunwa macho wakarasa vachiti kubasa kuteta mwana kuti tinati kuti anatire gate mhepo dzake dzibve zvakuti afanike ise kunge takakanganisa mwana marapiro anoita. Nevangu vanhu vanouya pano vanorapa maprofita tinouya pano tichivarapa tichivasimbisa. Mapasta anouya pano tichivasimbisa vanouya usiku havadi kuonekwa. Nevamwe vanhuwo vanouya muno tichivabatsira vakasiyana siyana. Topa makwenzi ekunatira vatinatira zvavazvatoita. Ini kana pamunhu pano umwe chete anondigira umwe munhu kana vairi vatatu ndohambira ndoita. Sekuru, pane pamabata patisina kujekeserwa nevanhu vacho kuti imimi manga maona dare rekurasika njere kwemwana. Izvi zvekurasika njere zvakatozoitika pane mwedzi here nekuti isusu takanzonzi mwana achibva kunobatsirwa akabva atotanga kurasika njere. Ndo zvakatoita kuti tinyanyomhanya zvekare kuti tinzwisise kwamuri zvakaitika after nguva yareba sei. Mwana uyu kuya kwakaita pano indichimuona ndakasangana naye aine tsvina yakanyanya asina kukama musoro aine vhudzi refu ine magumbezi. Mwana uyu achiuya muno mudare akasvika mune vanhu vakawanda vechikuru namwe madzimai anga arimo nevarume. Uchitaura naye mwana uyu aitaka kuvhunduka vhunduka achita fanike ane zvaari kuona. Pakataura nomumwe muchembere mira ungu muzukuru wangu akati mwana uyu pfungwa dzake anenge ari kurasika njere. Ndikati mwana dare ndo dare ravinga pano timubatsire. Zvadaro mwana kusvika pakapera masvondo matatu taona bata svondo rekuti etinopedza mwedzi ndopakaamai vachiti mwana ari kupenga. Zvadaro mwana uyu tamubatsira musi wechipiri akashedza mwana wangu musikana anonzi Shaneo. Akataura achiita kuti panapa inini pane zvandiri kuona ndikuona pane vanhu vandiri kuona asi vanhu zvakuti afanike dare iri nderezvikwambo handisi kunzwisa achidza mwana wangu. Pane zvekare pamatsanangura kumashure zveshuwa takanzwa kuti mwana kuuya kwaangaita kumba kwevabereki anganetsana nemurume. Takanzwa futi ipapo kuti abva kubatsirwa akazonorara nemurume zvichireva kuti pamamubatsira ndo zvaita kuti murume achimufonera vachitanga kunzwanana kusvika atozonorara nemurume. Hongu ichokwadi. Mwana uyu ndakatomubvisa mhepo kuti makwenzi atinoisa mugati ekunatira
anobvisa mhepo dzinokonzera kuti munhu aite jambwa munyama rushasha, ingaye mweya yengozi, ingaye mweya yechikwambo, ingaye mweya vanhu vakafa. Makwenzi anoshanda kuti tikakubvisa mhepo kana kufamba dambudziko rako zvozoita panguva iyoyo. Akabva atoshedzwa zuva rechipiri ndobva atoenda kumurume. Zvichireva kuti sekuru munobatsira vanhu vanenge valetse mudzimai anenge abva kumba, murume achida kuti mudzimai adzoke, munovabatsira here vanhu vakadaro? Ichokwadi, indinobatsira munhu arambwa nemurume, ndinobatsira murume atizwa nemukadzi, ndinobatsira mukadzi abatwa nechikomba, ndinogadzira kuti adzike kumurume wake. Ndinobatsira matambudziko akawanda pano, ndinorapa kensa, kana kensa muchibereko topa makwenzi ekunwa toita kuti kensa ibude kunze, kana kensa nhuta iyo kana yabuda kunze totanga kuirapira panze. Ndorapa futi zvakare shuga, ndinorapa BP, ndorapa mafibroids, ndinopinga misha yevanhu kuti vasakanganiswe nevanhu vakaipa, ndinobudisa midzimu yakasungwa kana yakatsipikwa, ndobva ndagadzira, ndobva ndaisimbisa. Ndichikudzoserai kumashure sekuru, takanzwa kuti mwana uyu paakazorara nemurume ndo paazvimba. Ndakuda kunzwa kwamuri kuti pane zvazvakavhiringana nemushonga here, kana kuti tingati chirwere chiya changa chagara chapfumbira zvekuti iye aitya kutaura, abvazongwana mukana wekuti atine kuti ndakaenda uku ndo zvakakonzeresa iye agara ane chirwere chake? Ichokwadi, ini pano makwenzi andinoshandisa haana mhiko dzekuti usaite zvakati. Makwenzi angu haapanduki. Indikapa munhu makwenzi pano ekuti enda unogeza kubvisa mhepo, tinokutsura kuti usanorara nemurume maringe kana kushandisa makwenzi panguva iyoyo. Chero kwarara nemurume ushandisa hapana chinokuwana. Asi kazhinji kuti unyatse kuyera dambudziko rako ribva rakunzwa kupera, haufaniri kurara nemurume, kana uri munhurume haufaniri kurara nemukadzi. Kana tikati geza mazuva matatu, kazhinji makwenzi andoti munhu geza mazuva maviri kana mazuva matatu ndokuzva zvatoita. Saka kuzvimba uku zvinogona kureva kuti chirwere changa chamubika kare, pamwe zvanga agara azvimba abva angozosanganidza nekuti abva kunoku achienda kumurume. Ichokwadi, noti chirwere ichi mwana uyu changa chane nguva ndichimubvunza pano, akataura kuti shuwa ndine nguva yakati rebei ndichingonzwa ndichibuda mvura dzinonhuhwa, ndichinzwa kuswinya kuzasi kwanguku. Ndikamutora ndikati budu mako munocheka-cheka, munoita fanike une jeko, munoita fanike muchinjopfura ngechipotswa, asi dambudziko rekuti mwana uyu angane njovhera. Njovhera iyi ndichiona pari pamatare, murume wake ipfambi, munhu anorara nevakadzi vakasiyana-siyana. Saka mwana uyu kwakaya pano achitonwa achinatira mushonga pano, achienda kumurume, panorara nemurume semunhu angane nguva asingasangana nemurume akabva anozvimba. Isusu mataurira zvakaitwa takanzwa tanzi mwana iye akati makati asaudze kana hama kana vabereki, chokwadi here? Kwete, mwana uyu ndichiona pano zvinenge zvikushidzirwa nokuti indakamuti achitanguye pano ndakamutana ndichita kuti panoda vanhu vechikuru, nodambudziko iri ihombe, ada kuti isusu tikurape kune vanhu vehama. Ndo pakatsanangura achiti kuna gogo vanogara kukii, akatsanangura mai vangu vari kwaMutare kubasa. Ndikamuti havana nhamba here dzembozhanhare kana simbi yenzeve, tivabate tinzwe kuti vanoti kudii. Akati ndasiya foni kumba iri pachaji. Ndipo takatanga kumubatsira. Asi kune vanhu vakataura mumatare, vamwewo vazwa kuti mwana uyu achakubata dambudziko mangwana pano kuti pfungwa dzakatsogora zvakanaka. Zvakare ndanzwa muchitsanangura pamasimendi kuti mwana iye akati sekuru hongu ndiri kuda kubatsirwa asi handina mari, ndofanira kubatisai masimendi ndozokurukura namai. Asi iye pachake aiti hanzi makati mukuda masimendi mozomupa mari, saka ipapo neso pakatinetsa kuti masimendi iwo ari amai, ko zvanga zvakufamba sei? Ichokwadi, masimendi aya takamutaura kuti isusu masimendi aya agona kukupa pfuma nokuti wati masimendi amai vako. Masimendi aya sipano kuvaka agona kumashandisa. Masimendi aya iwe zvada kuti watanga udza mai vako zva ndozovaudza kana vauya, imi torai masimendi kana ndikanoshanda ndichitengesa mazai ndogona kuzotenga ndodzorera papi
ipapo mai vasati vauya. Ndikati hazvigone kuti tipatigari masimendi, iwo pauri kuuya mangwana tobva tafonera mai vako tovaudza kuti ndo zviripo. Akabva aenda mwana zvatatoa zvipinda kati ana kudzoka. Patakazosvika kuno tichitaura namuchemberi takanzwa zvichinzi zvamatsanangura kuti ambuya nemuzukuru havaonani uyezve ivo amai nemuzukuru haaonani. Pabva patinetsa zvekare kuti saka urwere uyu chii chakaitika, zvingava zvichikonzerwa here nekuhama dzake kana kuti pane kunetsana kuri pakati pake nambuya namai. Hongu ichokwadi pane dare mirasoko rekuti musha umu mune zvirimo zvino inini andigone kunongedzera kuti nyingi ndiya kuita zvakati, asi masamba acho ndinawo pano anondibvumidza, asi wekwangu anoti usanongedze. Ngokuti rimwe gore takamboti pauya musoja pano mutu tamurapa vatamudza kuti ari kuroya ndimai vako aizyirwa vana, akatora gidi nedemo anoti mai vako vakafa, asungwa. Takatopinda basa futi kunomuburitsa kuchitorongo kwanga ari. Saka ndakatsudzwa nevakuru kuti tisanongedzere musha mevanhu ava. Mai vari kunzi vakaipa nokuti mai vacho vakataura pano vakati uyu mwana wangu uyu ane muzukuru wangu ari kupenga uyu haadi kuti vana vangu vauye kumba kwangu inini. Vakataura vachiti mwana wangu uyu anotaura mashoko akaipa kuvazukuru vangu kuti ini ndakaipa. Mbuya vakatsinza vakataura kuti indatoshamisika vakundifonera nhasi vachitaura kuti mwana ari kupenga, asi pese apa vangu vasinganditsvage vazotsvaga nhasi vachiti mwana ari kupenga. Pamwe pane pakabuda mai vacho vemwana ari kupenga, nokuti dzimwe hama pavakauya vakawanda, vamwe vakatosvika kupinda mudare vakasara vari kumugwagwa kunzira uko. Ndobva mbuya vataura kuti mwana wangu anoudza vana vangu kuti inini ndakaipa, ndinobata mishonga yakaipa ndikuti ndokanganisa vana vake, saka vana ava kana kumba kwangu havauyi. Iye mwana uyu samaita mwana wambuya ava. Kumashure uko takamubvunza isu kuti unoenda kumatsare here vauye, akati kwete, akandienda kugokwe kwandinoenda. Zvino munhu ungasvute here mafembo usina chivanhu chaunacho? Ungangofemba mafembo pasina here? Nekuti iye anonongedzerawo mai vake kuti mai vangu ndovanokanganisa. Zvichireva kuti ivo amai muridzi wemwana vari kuti vane mudzimu wavainawo. Asi isusu patikakurukura navo vakatiti vanoenda kumapentecost, nesuwo takavhiringedzeka kuti zviri kunzi muchemberi vakatoti vaitombofamba vese kumatare, saka kusaziva kuti nyaya dzacho dzikunyatsobatana papi. Iye vafana kubuda pachokwadi, ngavagadzire mhepo dziri mumusha mavo kuti mwana aita kanopora. Nokuti isusu vatotipomedzera mhosva pano, vada kutsvaka kuhwanda nesu pano kuti takakonzera zvakati, asi taitone muvisisira kubatsira mwana kuti areke kupenga. Voya futa kunongedzera kuti ndimakonzera zvakati. Vavanhu vakuti vafanira vari kuhwanda mumundo wenzungu. Tichiona kuti mwana asangana nedambudziko. Dambudziko rabva nekuti haana kushandisa makwenzi sezvanenge maakataura sekuru. Takakumbira kuti tikumbirai mudzoke kuna sekuru, ndiye sekuru anogona kuti akubatsirei kozi ndiye akatanga dare iri. Pakuvafonera kuti tinzwisisane kuti mwana ari sei, tikabvunza kuti maenda kuchipatara here, havana kuzodaira zvinonzwika ipapo. Tikati ko kwana sekuru maenda here, kuti sekuru aite se agone kukubatsirai, kozi tanga tasiya tati endai munokumbira ruregerero, because matosvibisa zita rasekuru. Mukakumbira ruregerero moti sekuru chipedzisai dare iri, vakati havana kudzoka. Saka isusu tiri kuda kubvunza kuti sekuru vana vakadzoka, mwana akadzoka nemhuri yake vachida kuti mwana abatsirwe uyu, munozobatsira here after nezvese zvaitika? Ipapo ichokwadi chirano zvakaribate muromo ndichiti indori neshungu dzekubatsira mwana kuti anga achipora, asi dambudziko riri pakuti tikawarapa mwana pano tichimubatsira pamakwenzi kuti ashandise, vabva futi voenda kumaprofita vonotora futi nhombo nemvura vachisanganisa makwenzi nenhombo. Saka mwana uyu kupora kwe kunogona kunetsa.
zvichireva kuti makwenzi echivanhu asangani nenhombo here dzemapostori zvinokanganisa icho kuti zvinopisana nekuti makwenzi echivanhu kazhinji haatodi kuti nyangwe kuchiti wabva padare rakati wabatsirwa usati wapedza woenda kune mudare futi kunoshandirwa futi kana ringadare rechivanhu makwenzi anengakurisana midzi michakakurisana apa chinofamba nekuti hatisanganise zvechiprofita nechivanhu. muli ezimbabwe ngiyathemba liyazizwela ekuqaleni sake sabuya phela silomntwana silomama owayesifonile esithi umntwana wakhe uyagula. Ngiyathemba la ibona ividiyo yangikhona abanye bakhomentayo abanye bathi buyelani kubukhulu yena lo onjani wamncedayo. Sathi hayi njengokuba sizithunywa ze-Drewmas media sizathi ukubuyela siye kuzwa ukuthi kwini okwathatha indawo sithe sesiphenduka bamba ukhulu ukuthi ukhona safika lapha yikho lapha sikhuluma lokhulukhulu ukuthi yebo liqinisa umntwana wabuya ngamtshela ukuthi ikusasa lakhe ophambilini uzagula ngengqondo kodwa yena wakhanya sibile funa ukuthi encedakale kodwa kule ndaba ekhona ukuthi kazange efuna ukuthi involve ifamily yakhe ngathi umama ngoba wayekhatshana ugogo wayesithe kwabazwisisani so ukhulu uthi hayi thina sasimnika ukuthi kuncedise kasaqedisanga ikhosi yesintwini le kwafanele yenze yikho kwacinela phela ukuthi lokhana bake bakukhuluma emuva le ukuthi uzagula ingqondo waseqasa ukugula ingqondo kodwa kwathi sokufika emzalini umzali wathi hayi kuthi ukuthi ngukhulu ogulise umntanami ingqondo babuya bayenza umsindo kokhulu ngapha belezihlobo kodwa ukhulu yena wathi hayi manini lincedise kuncediseni futhi basuka bayahamba phela baye emapostorini phela ukuthi belatshwa futhi bengakaqedi futhi ngapha kokhulu indaba zangikhona kusuka kungangenelani isintu lespostori yikho sokusuka uyenza ukuthi umntwana kwanisa ukuthi esile wikho kwenza ukuthi umntwana ngalesi sikhathi ebelokhe egula kodwa siyazibuza lathi ukuthi indaba umama engafuni ukuthi ephenduke ngoba sake sakhuluma futhi labanye abancedisayo bathi akula problem enkulu lapha kababuyele kukhulu abancedisayo nguye okwazi ukuthi indaba yangikhona yaqala ngaphi and uyakwazi ukuthi uzayicinisa ngaphi. Wangokhama dzinodiwa ndona weyatinayo nhasi ndofunga sekutaura kwenyu sekukhumbira kwenyu kuti aiwa Drewmas media dzokerai munonzwa kudivira sekuru kuti vanoti chii ndosaka tiri panapa ndofunga manzwa vakawanda zviri kutsanangurwa kuti tingati mwana hanzi akaanga asiyana nemurume kwenguva yakareba auya kumba kuzogarana namai asi mukugara kwake mwana angagara ane siki saka zvichida mwana aitya kutaura kuti ndine siki apa ndopakazowana mukana wekuchitaura abva kunobatsirwa kana kuti zvanga zvawese here hatizozive ipapo nekuti chirwere kana uchigara chichingodyika zvinenge zvichikura usingazivi kuti ndozvapasvika uyezve sekuru vatsanangura kuti paauya kuzobatsirwa panapa ndo paakazotanga kuchifonerwa kane murume wake kuti vachitanga kunzwana nevo vanga vane nguva yakareba vasiyana asi pakuzonorara zvekare nemurume ndo pakadena tinoziva kuti kana riri ronda kaukangoguma ronda ratoputika zvatoita wese saka ndofunga ndokuzotanga kuzvimba kwaakaita mwana iye mwana kuti atsanangurire vabereki ndofunga amai sekunzwa kwamakamboita kumashure kuti amai nambuya avaonani saka iye aiedza pachake kuti dai iye abatsirika. Sekuru vari kutsanangura panapa kuti hongu sekukumbira kwamuri kuita Drewmas media kuti dai ndabatsira mwana inini hangu handina chakaipa mukubatsira mwana asi dambudziko rauya richibva kuvabereki nekuti vabereki pachavo vane nyaya dzavo dzakakura mumusha dzavari kuvanzirana dzavasiri kuda kubuditsa pachena vamwe vakuhwanda nasekuru asi vane nyaya dzavo dzavari kuita dzisingataurwe zvisingaita kuti vazonzi sekuru mangwana vanongedza uyezve vataura kuti ivo vakamboramba kuti vataure matare asi vakati ndokwanisa ita kuti mhepo iyoyo itaure vanhu vakangoerekana vakusimuka vachienda mhepo yakutaura ichinongedza zvekare
kwauri kutangira zvinhu zvacho. Munoziva kuti kana nhau yabuda tingati dhimoni richimanifesta notaura kuti nhingi nanhingi, ndozvakaita kuti vanhu vasimuke vachidzokera nekuti vangaona kuti nyaya dzakubva zvekare dzichibva nekudivi ravo. Saka kusaziva kuti apo pachafambiswa sei, nekuti ivo amai takavakumbira kuti amai chifanoendai nemwana kuchipatara tichimirira kuti tiuye tikurukure nasekuru. Nanhasi kuchipatara havana kutipa zvakajeka kuti vakaenda here kana kuti havana. Nhasi unowo tati amai tiri kuuya takavafonera ndifunga marimwe zuro nanezuro. Tasvika panzvimbo amai havapo, vakwambuya vavaita vaonane navo. Kusaziva kuti tobatsirika sei, tobatsirana navo sei, kana ivo vane nyaya dzavari kuziva dzavasiri kuti udza isusu kuti tizive panotiremei, nekuti nesuwo tinenge tichida kunzwa chokwadi. Ndofunga zvekare mukuuya kwedu isu seDrewmas Media tingoti tikauya munhu akati toda kubatsirwa tongokasika tamhanya takutongokubatsira, totanga tanzwa kwazviri kubva kuti tiwane kukubatsirai. Kana manje pane zvinhu zvavanenge vachiita pachavo, nesuwo tinenge taedza pedu chera. Uyezve chimwe chaita kuti tiuye kuda kunzwa kuti ivo sekuru divi ravo rakamira sei. Tisati tapedza soko ndanchida kusekuru ambobata nenyaya dzevanhu especially dzevanhu vanorasika pfungwa. Handisi kusaziva kuti zvinotora nguva yakareba sei kuti munhu kana achirwara nepfungwa azoita right, and futi munorapa munhu ane nguva yakareba sei kuti munhu adzokere kuita normal. Kazhinji munhu anorasika pfungwa kana akaita makore akawanda achipenga. Mune vanhu makatipa vari kumhiri kumakungwa vatakarapa ime Drewmas Ndokupenga, zvinongoda hembe kana munhu ari kunze kwenyika, chipfeko chake chisina kuwachwa kana chakawachwa kunyanya chekumusoro. Munhu akauya achipenga pano tinomurapa, toti vanhu ngavachitasa kuti panopera masvondo 2 munhu anenge asei. Pfungwa dzinodzoka kudzokedzana zvachose. Toita kuti kana tagadzira kwabva munhu achigara, nokuti ndikunoitumwa mhepo dzakaipa, twatapinga kuvhara pamusha paanogara pacho kuti dambudziko rapera zvachose risazodzoka zvakare. Sekuru, mataura zvakare kuti mwana wemakasangana naye murodhi muchifamba mukatongoona dare ravo, zvichireva kuti inini ndakagara apa munotogona kuona kuti soko vari kunetswa nezvakati nezvakati here. Izvezvi kana pakatoya munhu pano, kuna mwazukuru toti sekuru ava vanenge vane chikwambo chinovaita kuti vaone matare. Ndisina kusvikirwa izvezvi soko kuti upanda matare ako pano wagare mudzei sekuru mhuri yeZimbabwe inza. Ndichikudzokai zvekare kumashure, kazhinji tinowanzoona kuti vanhu vanomboprofita vasati vasvikirwa vanenge vakambotanga vari kungochena, tingati kumaso. Imi makambotanga muri kumaso here? Ini ndaita zvekushedzwa kungotsvuku. Ndakambonamata kuchechi inonzi enter message, asi nderera ndimi ndobva ndazoshedzwa neumwe munhu watanamata naye muchechi imomo, angatone rake rekungotsvuku. Ari baba ndaona mune chipo chikuru, ndobva ndishedza. Ndakaita makore 3 ndichibatsa kungotsvuku, ndobva ndazobudirwa nemidzimu. Ini ndakazvarwa ndakaremara maoko aya. Ndakazvarwa mai vangu ndobva vaitwa operation, ndikagara mugirazi mwedzi 3. Maoko aya akapesana akadai, tsinga dzemu dzaramba kutambanudzika. Ndava muchipatara imomo, ndobva madhokota ati mwana ngachekwe tsinga rimoko atambudzika akaremara. Baba vangu inini vakandibara vaita zvechivanhu, vakapfuma zvakanyanya, asi vaipembedza mashava avo. Vakafamba nasekuru nambuya vakavabara. Ndobva vanzwa kuti ndine chivanhu, ndozvine dare rekuti kupesana kwakaita maoko kuruboshwe ndaasekuru, kurudyi ndaana mbuya. Ndakatengerwa jira dema ndine mwedzi 3 nekandiro kemuti nekandiro kefoja nekabakatwa. Ndobva paitwa chikaranga ndichinzi ndinofanira kupinda mutheater na1:30 kunoparetwa. Pasina nguva diki ndakamwiswa mvura nefoja kebuti ndi mwana muchechi, ndobva maoko atotambanudzika. Saka muchireva here kusekuru kuti pako kutengerai machira nekabakatwa muri mwana mudiki musati makuziva, vaitira kugamuchira kana kuti kugadzirisa chivanhu changa chiripo, azvireva kuti ndo machira amuinawo izvezvi?
ichokwadi vaita kugamuchira chikaranga chinokuti zvaita fanike shura savakafamba vakazvinzwa ndobva vagamuchira. Asi dzimwe hama dzaisatozvida takakura tichiroyiwa nevanhu, asi kure kwatira nevanhu zvakatotisimbisa kusvika takuti takubatsira vanhu. Ndochiuya pane dare ramataura kuti munogona kubatsira vanorasika njere. Ko kune dare rembavha iri munogona here kubatsira? Tinoziva kuti mbavha vanhu mukabirwa kanenge uchitofunga kuti dai ndangoita kuti arasike iudzo njere kana kuti avhiringike. Pambavha munoshanda nadzo sei? Dare rembavha soko mabvunza zvakanaka. Kazhinji munhu akabirwa chinhu toda kuti auye pasati papera svondo kana kuti 6 days, nokuti tinoti kana munhu akapaza dhoo vakapinda mumba totsvaira marara acho iwayo ubva wauya nawo, ndopisa makwenzi, anosanganisa makwenzi matatu ndosanganisa ndopisa, kana kuti ndongonokora marara acho iwayo ndopomba chubhu tozvibisa mudumbu. Mvura haunwe, sadza haudyi, unorara wakamira, haurare nedumbu kana kuti unorara nemusana. Kozita vamwe vanhu vanenge wabirwa zvaane nguva. Kazhinji munhu ukabirwa zvinhu zvaane nguva zvotinetsei kudzoka kwazvo, ndizvinotora nguva yakareba tichirwisana nemunhu akatora chinhu chako kuti zvidzoke. Tisingapedze nguva sekuru, pane here dambudziko ramunoti aiwa iri hangu handingade kunyebera vanhu handiri kwanise? Icho kwadi soko makuza zvakanaka. Dambudziko reshura matongo handikwanisi kurapa. Dambudziko remunhu akazvarwa akaremara kana kuti akaoma mutezo handikwanisi, asi vakastroka vakazvimba mumakumbo ndinotemera mushonga wekuti nguva diki kana kutofamba. Tine musi watakarapa pano nemwe musi wemupurisa vanhu vakutofamba. Dambudziko rekuti munhu ari kupenga zvane kuti akazvarwa achipenga, izvozvo handikwanisi kuzvirapa. Dambudziko rikaita rekuti munhu akazvarwa achinzi ane mhepo yakaipa kana kuti ane mhepo yekutadza kugara zvakanaka mumurarama kwake akazvarwa nayo, izvo handikwanisi kugadzira. Muchirati kazhinji kacho munhu zvaanenge akazvarwa nazvo ndo zvinopa kurema, si zvekuzoti zvauya munhu diki. Hama dzinodiwa ndiyo kana uya tanga tinayo muzuva ranhasi. Ndofunga manzwa sekuru vachitsanangura kuti chii chakaitika kubva pekutanga, zvimwe zvanga zvisina kutaurwa zvataurwa nhasi. Ndofunga manzwisisa. Nhau yacho inonetsa chiyera mainzwa usei? MuleZimbabwe ngethemba abade belalele bazwile, abalendlebe bazwile. Khathesi singakwaziyo ukuthi sizamncedisa njani umntwana nxa kuyikuthi abakwanisa ukuthi lapha abancediswe khona beqede. Ngikhuluma nje sikhona apha sikade sifuna ukubabona kodwa sikwanisanga ukubabona, sibatshelile izolo ukuthi sizafika sizobona ukuthi umntwana unjani, bathi ayibona bakho lapha. So lami ngiphelelwe ngamathi. Kodwa abafuna uncediswa lizwile ukuthi uSekuru uyancedisa, uncedisa njani. Labana bake befone sithi akula muntu okwenzayo, ehebo yani lizozizwela, lizozithaphela. Isusu chatisingazive sezvataura nachira kuti hongu takavaudza marimwe zuro kuti tichauya musi weMonday, nezuro tikavaudza kuti tiri kuuya vakadaira kuti varipo. Nhasi tasvika vachiti ndaenda kumwe. Ndofunga maybe ndo kumwe kwavari kuedza kutsvagawo rubatsiro, asi vanga vakatifonera. Isusu nhasiwo tauya tikakurukura nasekuru. Sekuruwo vari kutotiwo inini munhu zvekuti ndamubatsira panapa, izvo zvari kuenda uko, izvo zvari kuenda kuvanobatsirika sei, uyezve zvimwe zvavari kubatsirwa mishonga imwe vanorasa, zvimwe zvinhu vari kuhwanda vasi kubudira vanhu pachena kuti chi exactly chiri kuitika. Saka neso zvinoti pane kunetsa nekushushikana kuti kana kuri kubatsira tinobatsirana sei, nekuti isusu chataityira iyi nhau yemwana. Asi zvekare hazviite kuti kana vabereki vasingade nemwana wavo isusu topindira takutorana nemwana tichiti mwana ngaabatsirwe, izvozvo hatizvikwanise. Ivo sekusiya kwatikaita, ndofunga zuva riya takanyatsotaura kuti dai zvaigona
vaigara pasi vochibatana patinouya tosangana tokurukura nasekuru tonzwa kuti nyaya yacho inoenderera sei. Manje kana vachidai nesuwo hama dzinodiwa munenge muchiona kuti seDrewmas Media taedzawo. Uye chandafarira ndechekuti sekuru vasununguka kutaura kuti vatipowo divi ravo. Ndofunga kana muchirangarira nhau yemasimendi matauriro zvanhu zvakaita nezvabuda nhasi zvakasiyana, uyezve matauriro zvanhu zvakaita kuti mwana angakanzi achibva kunobatsirwa abva tanga kurasika njere. Isusu tanzwa kuti vangovaona daire iroro vakati pamberi apo zveshuwa pakatoita almost mwedzi mwana ndokutanga kukanganisika. Zvataura zvekare kunzi mwana angagara aine siki, meaning kuti zvanga toshata mukati umu pakatozonorara nemurume zvikabva zvatobudikira pachena. Saka ipapo hatiziva kuti ivo vane chekuita here neurwere hwemwana kana kuti pane zvimwe zvavasingade kuti tizive zvavari kuvanza. Asi kana vakuda rubatsiro ndofunga sekuti fonera kwavakaita vachagona kutibata tobatsirana zvekare. I think ndizvozvo. Asi sekuru vatsanangurawo zvakare kuti inini hangu ndinobatsirawo nzvimbo ine machallenges ekuti mukubatsira mune vamwe vanhu vanenge vachida kungosvibisa, nesuwo ndopatanyanyoda kunzwisisa kuti dzimweni dzenguva unosvibidzirwa zita. Ndosaka tisina kuda kuti ivo vega, tanzwa matv ese kuti sekuru vari kuti chi, ivo vakati chi, tozvibatanidza pamwe chete tochiziva kuti takuenderera kumberi sei. Ngiyathemba injongo tinesi landileyo njengalapha iDrewmas Media kade singafuni ukuthi sithathe iside likamama, kade sifuna ukuthi sizozwisisa ukukhululo ancedisayo enyangeni le ancedisayo ukuthi kusasa phela kungaphumi olingathi sesifaka indaba ezimbi kukhulu enyangeni. Kade sifuna ukuthi sizwisise indaba yonke, kodwa na khathesi sesizwile sesizama ukuthi phela sihlanganise ukuthi phela ekucineni imuli kwansi ukuthi incediswe abasabambeki. Sebechelela sebeyimramba lapha abakhona vele indaba zakhona zisahlangana izitori zakhona, kodwa ukhuleni ukuthi hayi ngilesifiso sokuthi ngiqhubekele phambili ngibancedisa bengafaka ingqondo lenhliziyo endaweni eyi1. Thina njengeDrewmas Media into esesizamile ade sifuna ukuthi bebambane, ngoba sathi sifika kwakungakhulunyiswana, kwakubantu babejikelana amazwi amabi, kodwa thina sathi hayi manini abantu laba sibahlanganise sizwe ukuthi uhamba njani. Ngesikhathi sokuthi sesikhathi sokuthi sihlanganise, hayi bona abalodubo sebechelela, which means balendawo abazasila khona. Thina njengeDrewmas Media sesizamile lapha esikwanisa khona, sibanike ingalo. Nxa sebefuna enye ingalo liyakwazi ukuthi kuyahlupha. Uye zvechiyera chimwe chatingada kuzivisa vateereri sezvatikaita ipapo kuti hatina ngosvika nekuti matifonera muchiti mune dambudziko takutomhanya takuya nasekuru. Pane zvimwe zvinhu zvekuti tinogona kutokubatsirai nemashoko tisati tatotsvaga sekuru kana kuti n'anga, togona kubatsirana tichionesana kuti it's not all about kuti nekuti tinobatsira tine vanhu vanobatsira takutokutsvagira munhu anobatsira. Asi kuyananisa zvimwe vanenge vasingagona kuti ivo vanovhunza sekuru kuti sekuru apa makafambisa sei. Isusu ndo basa reduka tichinzwisisa kuti zvakafamba sei. Asi tichaona pamberi apo kuti zvichange zvamira sei. Kana pane imwe update tichakuzivisai kuti mwana ari sei, zvakufamba sei. Asi senguva dzese don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga.